Zviri kuitika panguva ino munyika yeZimbabwe, the political ground, tinoona kuti hazvisina kumbofa zvakaitika kubvira nyika yeZimbabwe ichiwana rusununguko muna 1980. Zvaita kuti vanhu panguva inoyi vari kuungudza vachichema, vanhu panguva inoyi vazongotarisa vachiti ameno kwatichasvitsiwa nethis regime, nokuda kwokuti this regime iri brutal, pamwe chete nekuvhuritswa kuri kuita the constitution. Panguva inoyi vanhu vangoti aiwa rikatonikwa zvichasvika. Saka bada mashoko anobuda anyorwa panapa zopaive vari kuti bosubscribe kulike kuti on the bell icon. Tipinda paHinduism Eye anoposta this picture namurikona naAraji Mugabe pamwe chete aiwa nomutungamiri wenyika vaIddi Mnangagwa anyora achiti according to one Zigumbuzo Moyo, Robert Mugabe was better than Mnangagwa, who is a useless person. Do you agree? Ndoyo question yanopa kuma citizens enyika yeZimbabwe achati aiwa, do you agree nemashoko aZigumbuzo Moyo akaitaura kuti pachiti aiwa Araji Mugabe panguva yake akanga ari nani, nokuda kwekuti the current leadership aiwa iripo panguva inoyi aiwa zvazviri kuitiwa kana mabatirwo ari kuitwa maprocedures kana zvinhu zvacho aiwa kunyangwe necorruption nyika inoyi zvekutongotonza aiwa level yakanga iri panguva inenge ina Araji Mugabe panguva inoyi yava malevels ekuti kunyangwe ukada kuimisa hamukamboikwanisi. Tudze mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko awa avari kuuya vachiti aiwa vakomana, do you agree nemashoko ake ari kuuya achiti aiwa panguva yaBobo aiwa tingadoda zvedu kurarama panguva iyi. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like, kuti on the bell icon.